Aya makati Sekuru. Alhamdulillah rabbil alamin ndiri right. Aiwa tinotenda. Vari kuhere vazukuru? Vazukuru vari kuuya. Handiti ka? Yeah. Tinotenda. Mamwe matambudziko Sekuru ari kuuya nevazukuru muchivabatsira kunoku ndeapi? Matambudziko andiri kusangana nayo pano kunyanyisa madzimai. Dambudziko spiritual husband. 2 kurwadziwa pasi peguvhu apa. Nevamwe vari kuita dambudziko rokusatevera mazuva yawo vamwe vakavhara. Unoona kuti munhu wati kusangana naye munhu mukadzi musikana achiri musikana ane 28 years anenge akavhara. Saka unotonyatsoona kuti mazuva acho hazvisi kuenderana. 2 nenhau yekensa yamuchibereko yawanda. Ende kensa chinhu chinonzi kensa chawanda kubvira kuvarume kune vakadzi. So skin cancer yekuti varume makumbo anokwasharara. So tino mushonga watinozora porridge. Saka zvinhu izvozvo tiri kusangana nevazukuru vakadaro panapa vakawanda. Matambudziko iwayo ari kusvika. Nematambudziko ekubirwa shukra. Matambudziko yawanda, mbavha zawanda. Saka isusu tiri kubatsira vazukuru vedu nematambudziko iwayo. Nechizimungozi karanda mumusha zvinhu zvatambudza. Muroyi ukamuudza kuti ndiwe mambara vanhu vari kuramba pamuri kwavo. Asi vakaya kunoku tinotaurira zvakanaka kuti matare emumusha menyu hatina dambudziko. Tinovagadzirira mushonga tovapa nguva mumwe nemumwe wona girazi. Saona girazi woziva zvinhu zvokuitika mukurarama kwavo. Saka matambudziko ati kusangana nayo yakawandisa. Zvirwere zvakawandisa. Cancer. Sekugara kwatakaita kunoku matambudziko chete. 2 tiri kubatsirana nokuti panapa Achapola avasaruze mizimu yevanhu. Achapola vanosunungura mizimu yevanhu yese. Saka tinoita mabira yechizezuru. So nekusunungurwa kwakaitwa mizimu iyoyo tinogezesa tinotanda nokuti mizimu vamwe vari kuchema nenhau yekuti midzimu yakasungiwa nevanogona kusunga midzimu. Ungave mumuri, mungave mupi, mumwe anogona kuva nemudzimu wake wenjuzu, mumwe anogona kuva nemudzimu wake wemachembere, mumwe ane mudzimu wake wemakudo wokumhanya uchiimbirwa ngoma. So chinhu chochiye chakuda kuti chibudekire mumuzi. Vamwe anobva achisunga ndi paukama wavo nekumabatiro avo. So isu tinosunungura. Tasunungura tinovatendera vanhu vai kuti vaite ngoma dzavo. Asi isusu kweda hatiimbe mizimu iyoyo. Tinogara pasaidi. Kokana pachezva woimba. Mizimu yobudikira. Ndiye ndinokokawo dzimwe madzisawira yemuno muZimbabwe. Kuti chiuya umiririre. So kana amiririra mizimu iyoyo, dzinza riye rosunukira mizimu iyoyo osunungurwa. Opanda matare. Kana uchipanda matare tobatsirana nokuti urwere uriko. Saka matambudziko ekusunungura midzimu yevamwe vanhu yemanjuzu yemachembere nemamwe inoshuvira kutaura tinongobatsirana tosunungura midzimu iyoyo. So tiri kuita zvinhu izvozvo. Saka ndo matambudziko makuru. Tinotenda Sekuru. Handi pachirwere chekensa ichi. Tinoziva kuti vakawanda vanenge vachienda kuchipatara. Pamwe anogona vachitobva nekuchipatara achiti kubatsirwa nadhokota. Imimi kana muchinge makubatsira murwere anenge aine chirwere chekensa ichi chegomarara. Anenge achibvumirwa here zvakare kuenda kuchipatara. Imi muchimubatsira nekuno kana kuti munoti kana zvakushandisa mishonga yenyu yechivanhu hauchifanirwa kuenda kunoonekwa nana chiremba pajekese ipapo Sekuru kuitira kuti vazukuru vanenge vaine dambudziko here vari kuona chirongwa ichi adecide kuti ndoenda here ndinobatsirwa naSekuru Achapola. Right. Mataura zvakanaka mukoma Robert. Munhu kana ane kensa achibva kuchipatara. Isusu hatina patinorambidza chipatara. Ndinotoda kuti munhu ave kunoku nokuti isusu tunoita zatinoita chiboyi chikaranga chedu chiboyi ichi tasasimu yedu tichikumbira kuna Allah. So chipatara chine machinery yeti. Saka isusu tinototi munhu anofanira tikamupa mushonga wedu akaona nyama zake zakunzwa nani tinomuti ngaaende. Kana kensa yake yanga iri pa 90 over 100 ozone apa 80 anofanira kutoka kuchipatara kuti kuzvinhu zangu ikensa yangu ikudzikira so ndakushandisa chiboyi kuitira kuti dokotala azive kuti zvinhu izvi zviri kudai. Isusu tinobvumira kuti munhu ngaaende kuchipatara. Asi musi wokuenda kuchipatara kana tamupa mishonga yedu yechiboyi musi wototi dokota kuti aone zvinhu zviri right
anofana kugeza chironda chiende chiri mushe but wallahi cancer inoda mushonga watinoshandisa kana doctor akuta kuti chibereko chinoda kuvhisiwa munhu anenge akatangira kwa doctor munhu anenge achienda nezvinhu zvaanazo saka tinomutendera kuti munhu ngaaende kwa doctor kana munhu akataura kuti ndiri kubva kune imwe n'anga ndinoda kuenda kune imwe n'anga isusu hatimunambizi mwoyo wake ndio uchamuudza kuti apa ndiri kupona nokuti mumwe munhu pakurapiwa akafanana nemunhu ane makuhwa nhasi anenge ari apa mangwana ari apa mangwana ari apa anoita kuti zvinhu zvake zvimulasise koma isusu tinoti kana munhu awana muprofita amubasira akapona shukura akaenda kune imwe n'anga akapona shukura saka chinhu chandinokurudzira kuvanhu vanobasirika paunenge waenda guzikana zvisina kukufambira usatuke enda pamwe ubasirike so inini chikurukuru chandotaura ndechekuti cancer wallahi pana pa cancer tinobasira anditi zvakanaka sekuru ndibva ndabvunza zvakare ndine vanhanzvadzi vaviri kana vatatu vakandifonera vachiti ndinoti ndikabata pamuviri kana pati kure panogona kuzobva vamwe vanobati zvakare ndinogona kutoita mwana asi mwana anogona kubuda akafa kana kuti anobuda ari mupenyu achingobuda obva afa kura kuti ndiri kungoita vana vachifa ndiri kuita nhumbu dzichibva. Alhamdulillah, mataura zvakanaka. Zvinhu zviri pa2 pane kushiniwa, pane inonzi masare. Ndokusaka panapa takagara madzimai Achapola. Kana munhu Awuya ane urwere hwakadaro kuti mwana yadarikira mbereko, mwana akura achingodai. Nokuti munhu kana ane masare, mwana kana mimba ichibuda ne 3 months, kula kuti nhumbu vanoita kula kusvika pa 3 months inotobva. Nokuti masare anogarira nhayo. Yetika? So kana masare yake akatendera kuti mwana akure kusvika pa 2 years. Masare ya anoita kuti 2 years zichikwana mwana anenge atone problem yekuti kulapika kwacho kunotoshupa. Saka isusu tinotaura kuti tine mishonga. Masare kana ari mudumbu, anditika yanofana kubuda. Masare kana achita kuti yanofana kuchekewa. Madzimai anotaura kuti pana mbuya watinoshanda naye panapa, akamboita ari mumuchiwano muno, asi akamboita nesi. Saka anotoziva kuti tiri kucheka so. Saka isusu chinhu chatinotaura ndechakuti munhu kana ane masare, wani tine tambo zinosunga masare akura. Zinosunga masare ndiye anotaura kuti inoita madhezi akati. Ndiye kadambuka masare aya anotora mushonga wokuzira so. Masare aya anopera. Kana ari mudumbu, masare anobuda. So kuti mimba ichibva padhuze tine mushonga wokuti akanwa mushonga uye akagara pamusuwo kana kuti pachivanze tinodzigamisa nhumbu kusabva kwaene. Saka mimba inodzigamiswa ndokuti inenge ine kuitika kumwe kwechiboy nokuti mwana mukamuviga nayo mukaiviga romo yete mukamukanganisa kuviga nayo yeye nguva ikakwana nayo inotora mbyake nguva ikangokwana nayo inotora byake. Saka unogona kupeza vanhu vese kunongeza uloyi asi muloyi ndiwe nemunhu akandoviga nayo yako. Saka nayo kulapa kunoda kuziva kuti chinhu chatikulapa chi nayo inoda kuziva munhu aviga. Uye munhu anoviga nayo uye asi munhu wokutarisira pagirasi nokuti iye anoita kuti usazobereka futi. Saka nayo kana muchinoviga mukangokanganisa apa pakuda wasinanga kuti apa alapa nure. Saka kana wakazita izvozvo unouya kwaChapola tokupa mushonga womwa nayo yako yeta gazisa. Ndio zatinoita. Maita basa sekuru mapajikisa ndofunga ana amwene vanga vanzwa nekunongedzerwa kunzi. Sure, ndibana wangu avari kuti ndibate mwana ndiri kungoti pambiri pari kubva mwana ndikangodai obva afa. Ya, nayo zinokanganisa izvozvo nokuti kumaruzefa mumaprasi mumamisha vane mutemo wokuti kana munhu akutambirira mwana etika zvakasvika kuzikana nagovernment yemuno muZimbabwe munhu akutambirira mwana une zvinhu zvamunomubhadhara zvakachitosvika ma60 kusvika government yati hakuna munhu anofana kutambira mwana akatambira kuchipatara nenhau zvakuti machembere kana kuti vana diki angaita fange business munhu akaita mimba business. Saka mazuva anati endai kuchipatara yetika kuitira zvirwere izvozvo. Saka mwana akagara nesikana anofana kuziva amai akuziva kuti ane mwana wavo chirungu chakanaka but si chiri bwino. Munhu kana ane mwana wake
anofana kuziva kuti mwana anofana kudya mushonga wamasuwo. Etika mushonga kuti chibereko mwana atendere zvakanaka mumimba. Ndo mtemo wa amai wakuti ndo saka chinzi kune akuwasha anobvisa masungiro. Masungiro ndikutaura kuti amai gadzisai zvichauya zvibude zvakanaka. Okay. Handiti hati paitenda sekuru panyaya dzekubirwa. Ngatiti muzukuru abirwa. Takaona makabatsirawo mumwe muzukuru masvondo apfuura. Ngatiti muzukuru abirwa. Zvii zvaanofanira kuita kuti auye kwamuri kuzobatsirwa. Chabwino. Munhu abiriwa zvinhu zvake pamba. Yetika. Isusu kana tichita mishonga yedu osati kunyepera kana kuita sei kana kuti kutulai. Munhu anotsvaga zai la huku rekupedzisira huku sheshe. Mazai asala pa huku anouya nayo pano. Achapola pamba pangu patakuliwa motokari, patakuliwa chii eti. Tinongoenda ipapo togadzira mishonga wedu nasono topwanya ipapo. So waba ziri kwaise nekwa iye mulisi. Udatafute dumbu kana udataita sei. Tipangana pamenepo. So inini handisi ndinotaura. Mwali nevazimu ndiwo anotaura kuti nguva yakati zvikufamba sakati. Zvakangofanana nemusi weSaturday, musi weSunday, mai vakabiriwa pana ZANU-PF educators achibva South Africa. So kuzasvika kuseni amai nemukomana wacho akauya nebhegi panapa, mbacha dzakalandira panapa. Mukadzi akapupudza achichema. Passport ndi mari $700 ndi mishini yake yakubatisa gold eti na scale, but kuzafika kuseni mbacha dzamukomana wake dzanga dziri panapa. Ndiye kutaura kuti zvinhu zvese zvakabuda auya nazo. Vakauya futi panapa kati sekuru chapola jazakala zvinhu zvangu ndazviwana. Mukadzi ulendo wakuenda ku South Africa. Saka zvinhu izvo zvakaita se zakatodarika zvakatoitika. Munhu anotakura pikicha yabururu wake wangachukwira ndi bururu wake. Munhu angobiriwa nemunhu wese wese. Kune vamwe vanhu ari kubiriwa zvakupereka mari fair so kupereka kuti ndiite zakati. Munhu uyo kuendera kuti waka ukamanga nyumba kana kuti kuita imwe business. Iwe wakabatisa mari zako zaenda. Saka munhu iye anouya nezita eti napikicha la munhu amusosa. Ndava munhu kana mamuchiwirana akakusosa pane kuwirana iye aipapera. Eti zvakafanana kuti mimi ukajungiwa munhu akaenda nechiguno akakuisa chiguno munhu imimi amuchaisa munhu maakuisa muziso chenyu chiguno. Saka munhu akakujunga chiguno iyo jungira tonziswa. Shukra. Ndebwino ka. Sekundanza manje mchitaura kuti pazai apo kuti anoya nezai rekupedzisira rinoonekwa kuti wesigara muno mutauni tajara kautenga mazai musupermarket. Tiri kutaura kuti azive kuti ndo mafambira anoita mazai tiyapeza pana. Ndarareka kuti iwe Robert ndinotaka zai tinodosera takagarira pashi tinjiti ndio rekupedzisira here. Mazai tinayo pana tinawana pana. Handiti samumba mara kuti ngatiti tira kuita kana kuti ka business ndo pa shamwari yangu mari kuti shamwari wewe chi 1000 chienda unoita business shamwari yangu yoyo yati yobva yatanga kundivhara ndinoda kuti kwamuri ndosoti sekuru munhu uye nezai unoya nepikicha yamunhu iye nezita ramunhu iye tiita mishonga yedu. Handiti aiwa maita basa sekuru mapajekesa nekuti vanhu vanzwa mutauni mukuvhara. Isusu tinoita basa iroro kuchokera Chinai kufika Chinai. So ndo tiribe cities wa weekend nchizungu eti isi timasenda siku once Friday ndo zuwa la kwenda ku church yetika chonjo Friday mene taita zezo zvakafanana ndo azukuru wangu achinji vamwacho anonga chitifunza sekuru muri kupi sekuru mukuita sei tinoshanda munhu musuwo tichibasira na mazukuru Friday ndo yatenda kujuma. Tinotenda tirikuona sekuru mune vazukuru vauya vari kuti vane chirwere zvakare chatingatika kuti ndeche breast cancer. Chakamira sei apa uye vabva vazukuru ava? Vazukuru vangu vasvika kubva kurefu ndanzwa kwabva kurefu ndiye ndatarisa uyu ndi mwana diki chaiye musikana chaiye wokuti asati atoita vana vake atoda wake vana but breast cancer yamubata. But alhamdulillah ndofunga kuti achakufonerai kutaura kuti achapola shuwa makaita basa kwabva kurefu but ndikutarisa kuti 3 days anotaura zvimwe zvinhu nokuti panapa tiri kulapa cancer eti cancer kuti apole musikana ndoti apole alolewe breast cancer yo ndoti ibude eseti
tikulaya chikonyi icho anditi tinotenda sekuru regai tinzwe kuna mai vacho vauya nemwana wavo vanhukadzi makadi tiripo mwana ndiwenyero anonzi ani anonzi Tandeka mabva kupi vanhukadzi Filabusi kachanawo makanzwa nani kuti kuHarare kune sekuru vanobatsira vanonzi sekuru Achapola? Takanzwa neimwe hama yedu iri kuSouth ndoba yambouya kuzodetserwa pano ndiye akatanga kutaura kuti izvi zviri serious because taingoramba tichienda kuchipatara vachimukama amen. Alright, ngatiende pachiro ichi. Chakatanga rini ende chakatanga sei kuti muzoona kuti Tandeka ane chibundu kana kuti chiri kuitika pasi pezamu rake? Chakatanga ndofunga kunana 4 November. Akaita mwana musi wa31 October. Kunana 4 November akatanga kuita kunge ilambu pasi pezamu. Then after that, after a month later, kwakatanga kwakadubuka kaita ronda. Katanga kuita maronda kudubuka kuchibuda ubomvu olunenga kakhulu kukazotanga rimwe futhi ringangoramba chidaro. Saka ladaro makaenda kuchipatara vakasika kuti chipa makaenda kuhospital makaenda kuFilabusi ko? Vakasvika vakamukama pekutanga ranga risati ravhurika. Pekutanga vakamukama kuna kuda anything. Vakati doctor wacho akati achamucheka tiite imwe appointment. Then patakaenda ranga rasilivhuleke. Vakati chukuti itomba vase vemukama. Then vakamukama richingoramba chibuda lokuzeni. But inoda kuti rikamwe kubude kupumukonzwe yani. But ukuze kuphela. Akuzange baphela. Then kwasekuthiwa babelokhe besithi kumbe bazamsika. Kumele ukuthi bamsike ukuthi kumbe bakhiphe okuphakathi. So from there asabela. Okay. Saka imi makamchidele kuti aitwe operation hiyo? Ayo. Why? Yes, sir. Tandeka unjani? Haya upilile. Hayi ungaqamba manga. Ufuna ukuthi sekuru akusize? Alright, saka imi manzwa kuti munhu yakambobatsirwa ndiye akati chiendai kwasekuru muvanone kuti izvi vanozvigona. Takatanga tikaenda kune like profit. Akasvika akati iye anozvi avela achazvikwanisa. Muprofit auya akasvika meno zvaakamisa kuFilabusi ikoko. Akasvika zvakamisa zvika I think zvakaita zvikavawezi. Alright. Amaita ndi. Imi muri kuti ameno zvakamisa handiti maiona so. Zvakaita sei zvinhu zvakaisa pana Tandeka? Akamisa akati isusu titenge vhimbele. Then zvimwe kwanga kuri mushonga so. Iri yechivanhu futi yakaita kunge senge yasikuru here iri panapa. Ayo yanga ari mupostori. Even ari mupostori maitandeka akulanda taona kuti zvamaiona nemaziso enyu hazvina basa kuti mupostori kana kuti hlahla so. Okay. Wakuyi zimbonya wakunomlota uye kulanda. Okay, alright. So wakuhlanganisa. Then wabesemgqoko. Then akamupa ukuthi kumbe wakungumuthi. Wathi ebenatha egcoba lokha. So kwabe sekusiba wesi. Kwasekuvuleka kwezinye indawo. Ayisho. Sahle sayeke. Yikho lapho esathi sitshela isihlobo sethu naleso simsendela ama-pictures ukuthi lokho vele sekuwesi sekuvuleke kakhulu. Wasesithi hamba nini kuSekuru Harare maningi linika amanambazane. Ngoba lokho vele ndizabe lokho elibhoda. Ngihamba kuSekuru zanga. Okay. Sa amuna uzodzokera kuna lowana muprofita kuti hayi lokho akuyenza.
Aiwa, tinotsoke. Makatedza nei. Handi kwa doctor munaenda ku review doctor. Uneza makaita izvi. Patakauya panga pakadai izvi padai izo. Kufamba kwacho kwainetsa. Oh, okay. Kufamba kuti tisvike pano. Sare sambe nzima ve. Saka ramba chidzokera ikoko. Handiti. Alright. Makaona kuti mwana angafire mubhazi muchienda kuprofita. Kunotaura kuti because akufamba kwacho akwanisi even mota kana ichifamba anenge achirwadziwa. Painenge ichiita mahampu kudai so. Anenge achirwadziwa neunenge uchimunzwa kuti. Saka ndaona kuti kumushungurudza kuti ngatimukete ndo. Handiti. Saka mune chivimbo here chekuti nemavideos amakapiwa muchiona nezvamakaudzwa nehama yenyu mune chivimbo here chekuti sekuru vanogona kuripedza dambudziko here. Handiti. Hai, nyabonga. Sekuru. Hatidi kunetsa tandika kana achinetswa nekufamba nemota kuzoti akatanga kumubvunza. Pain ingatomuuraya apa tiri muno sekuru. Manzwa dambudziko sekuru rine muzukuru. Shukra. Ndibe vuto naye. Handina dambudziko naye. Okay. Ngati Mwari ariko kudenga uko. Anobatsira vanhu. Atazokuita sisi mwana so. Ndava chironda. Allah ndo anoziva. So pachichawa timati ntela uri panapa, mshonga uri panapa. Tokoti alhamdulillah Mwari ngamuitire sisi mwana diki. Tunotoda kuti tione nzukuru anobva kunatandika. Yeti. So ndandiratiza chironda. Ini ndikutoti paali anofana kuti sekuru ndikutonzwa nduze anambuya ari panapa ndibikire chakati swadakalla. Kana akatondutsa kuti anoda kugara panapa nechironda icho chichi kwemadhezi akati sezvo ndanzwa kuti peni yake ine problem. Ndikuda kuti ave panapa zviri kwaiye nemai wake kuti tinokwanisa lini. Asi ndinoti ngagare akasununguka. Ndichamulapa nemoyo wapasi zvichibva kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Yeti chinhu chandoziva nchakuti achakuuza ega kuti ndiri kunzwa sei. But ndiri kumutreata mwana. Kukumbira kuna Mwari ari kudenga kuti shuwa Allah ndipe tsitsiza kana ndisanyepere nyika asi kuti ndiponese nyika. Shukra. Matandika imi pane mapepa ekwa Dr. Amauya nawo nhasi kana kuti makarongo kuuyawo kuti tikatinoona sekuru. Takamasiya. Makamasiya. Haya. Tamati nawo kuma. Handiti. Ariko. Hapana chakaipa kuti mangwana muri kunozongodzokera futi munoti Dr. takamboya nechirwere chitarisai futi kuona kuti zvamira sei. Nekuti ivo ndo vanoona nemeshini sekutaura kwaita sekuru. Vokombeya voona kuti zvichiwa pakanga paina tandika paine zvinezvi. Pane musiyano kana kuti zvaita wese. Uyo zvakara handi matimi makaenda kumaprofita makapiwa mushonga zvakaita wese. Saka indira kuti namba yangu mupiwe nasekuru kana nambuya zvakaita wese mundifonere. Handi mukuzvinzwa. Haikona kunyara handi mupostori makaenda zvakaita wese. Imi mauya kuno kuti mubatsire nasekuru kana zvaita wese ndifonerei. Aiwa mukoma Robert takaita sei? Takauya sekuru wakati kana tane 3 days zvawese. Ndo yanobvunza sekuru pano padhuze sekuru zviri kuitere kana sekuru akati vazvitadza tokurifa yekumwe. Handi kana kuFilabusi mukanogona kunzi endai kumupilo. Mupilo zvakaramba zvonzi endai kuUBH. Kuno kwaHarare nzi endai kuHarare hospital. Zvakaramba zvonzi endai kuParenyato. Hapana chakaipa. Tivataura kwazukuru vese vari kuona. Hapana chakaipa kuti munhu anoenda kune mumwe hospital kana n'anga kana zvichinge zvaramba. Nekuti unoona chikuru upenyu hwemunhu chinangwa chekuti imi mubude kudaisoka kutsvaga rubatsiro. Even kune vari unotoona vanoti vanozvigona. Ngatiti sekuru vazobuda vachiti apa ndazvitadza. Ngavatifonere vachiti aiwa munhu iye ngaite sei ngauye kuno. Nekundozonza vamwe kuti ningi wandakambomona kwasekuru ningi inge tazomona futi akwasekuru. Hapana chakaipa ipa. Chikuru ndechekuti munhu apone kana sekuru vazvitadza kana yakana kuti panapa zvinhu zviri kuita wese. Munoti sekuru vazvitadza mukoma Robert. Hakuna here kumwe kwamunoziva. Musati mazokera Filabusi. Musati mazokera kuFilabusi. Musati loss. Yes, handi mukuzvona. Tinokubatsira nemari yebhazi kuenda kwamukuenda. Handitika. Ndozvatinge tichida isusu bhoza wanganzopesa kuti sekuru ndakaenda zvina kuzoita ndazodai izvi zvemakuhwa izvi maitandika. Ndosaka tichizvibudisa pachena kuti munhu abatsirwe pachena. Kana muchinge mabatsirwa zvechokwadi dzokai sezvataura sekuranzi munotifona muchiti uyai takabatsirwa. Kana musinge musina fonai futi munotaura ipo panapa futa
ngoma Robert kwataenda kweta takapedzerwa nguva titi takapedzerwa nguva takazama asi zvaita se zvakaramba ngatichita ise ngatichiendese handitika handichitandika yezvo ya nyabo saka tandika aiyai musati mavala handisi kuvhara sekuru ndandichiti zvazvinoita vazukuru muZimbabwe kana vanoona tataura nyaya yebreast cancer anobva ti mukoma Sly breast cancer yanga iri kufesi yanga iri papi saka ndachiti tandika kadine mukumbira muzukuru wangu asanyara asachi anogona kungodzikisa picha nokuti vanhu vaonewo kuti chifanikiso chacho chekurwara kwake ndekupi aiwa ndizvo sekuru ndanga ndichoti kana tapedza kutaura ndozongoti tozongotora semunhu anenge achidzimbirwa tongoti taka1 kuti aite zvichi 1 minute tandika chita se chibvisa tinozviita sekuru kuti vaone kuti vafuti mangwana zvichida pana vamwe tinogona kutadza kana kusaburitsa mapicture acho ese vanogona kuzoya nerweseri nai Robert ndakaona munhu ane breast cancer ndoda kunyatsoona chaizvo oya toti gara yakanga yakadai ipazodai so atiri muzvona tinoti aiwa izvi hatikwanisi kuti tizviburitse vazhinji vachiona but umbowo kana uchapupu hwepakasvika musikana ari nepazvave izvi gara paone kana wagutsikana phone number ndiyoyi enda unobatsirwa kwaSekuru Achapola handitika saka ndio mishonga ya cancer sekuru iyi ndio mishonga ya cancer iyo iyi 3 days wallahi ndikupika sure ya kuti tandika netauro sekuru mamuri kupi sure ndikutaura sure mwari ngatitire nyasha yezo nda uyu mishonga wa black uyu we black uyu ndio watukisa pachironda apa manje so anokuuzai kuti kungomwisa so anokuuza kuti ish mushonga uri kubata unenge uchirwadzirira unenge uchirwadzirira uyu ndio kuja asi ndikuziva kuti chi yakasiyana siyana imwe yacho irikoko asi kutanga so asatamboshandisa mishonga ndikutangira ipapa mwari anodaira apa anodaira vatati tiiburitse sekuru ane mambonzi wamaitandika vachiti handina kuona chavakaisa pakaiswa zvakati zvakaiswa zvimwe zvinhu aya saka toda kuti tibva vaone zviri kuiswa mwana wavo nesiwo tione zviri kuiswa mwana wavo nevazukuru vari kunzewo uyu ndio mshonga wako tandika wako wechironda uyu ukuona uyu natati akumuchelera tandika kuti mushonga uyu ndiwo wako wachaiswa nasekuru udza mwana lo uyayizwa ndikufuku yankola chindevede manje ndizive muchapedza makutaura mese nasekuru panapa handitika saka bati uyu ndokuzora uyu ndokudya mumwe yacho itui ndekudya uyu ndokuisa pachironda kuti marwadzo yaya iyo kensa yacho iuye unyewe ubude unobuda uchapera handiti saka uyu anenge achidya sei achisa porridge akadya kuseni masikati manero porridge mbichana porridge anenge achidya anopora chopu futi osati kunonoka chopu unobata mshonga iwoyo handitika after 3 days tinoyazomutsvaga futi tandika kuti mukasike kumswaga handitika aiwa tinotenda right utiza pafiti kabandaza kutisa sekuru tinoziva izvinezvi inguva yekisimusi negoredzva Christmas time nenew year nevazukuru vakawanda makambani anenge avhara vanenge vava pazororo asi kuroyiwa zvichida hakuna zororo saka vazukuru vari kufona vachibvunza kuti nai mukoma Robert sekuru vanenge vachishanda here paChristmas kana panew year tione pakufamba kwedu kuti tombosiyana nekudya makeke tinobatsirwa kana kwaSekuru kana vachinge vachishanda musi weChristmas nenew year kwamuri zvakamira sei sekuru alhamdulillah chinoitika kwatiri susu ndechekuti tinokoshesa time yemunamato 5 times per day yetika chinonzi Christmas kuitwa nevanoteera Christmas yetika inonzi birthday inoitwa ichiendera kuti mumuri menyu marangana sei isusu panapa vazukuru vangu ngavasununguke
Christmas tinogara tiri pamatare. Tiripo hatina Christmas. Islam chitendo cha Islam hachina Christmas. Christmas yatotaura isusu takatodalika pamazuva acho. Kana tiri pamazuva eRamadhan mtsanyo 40 days ndio patino celebrate. Tine ma days edu tuno celebrate. Saka kana tiri 3 days pango eRamadhan ndio patino celebrate. Saka takatodalika Ramadhan. Isusu pachezo edu pa chitendero changu chadona mata enini. Hatina Christmas. So musu wacho kana kufeka yembe kana kuita sei atuone nokuti ndicha celebrate Christmas. Mumwe munhu ari kurwara asi ari kurwara celebrate Christmas. Saka ini ndinogara mumatare. Ndinenge ndiri pamatare. Ndinoziva kuti ndichienda munamato wekuseni ndinofanira kuita munamato wangu kuseni, ndofanira kuita munamato wangu wa 12 o'clock 1 o'clock, ndofanira kuita munamato wangu wa 3 o'clock, ndofanira kuita munamato wangu kudoko kwezuva. Time yekunamata 5 times per day. Islam ndio zvinotaura. Even mukapinda mumastolo api munhu anonzi Muslim anovhara stolo uende pamunamato ozoka uvhura. Unovhara stolo munamato ozoka uvhura. Saka kunogala kwatakaita panapa pasi panapa padunia anditika hapana time yekufara, pane time yekufunga Mwari. Saka nguva ikulu kunamata Allah. Ndo saka ndiri kutaura kuti musikana uyu kana ndichifunga ma 5 times a day ndichikumbira kuna Allah subhanahu wa ta'ala, musikana uyu haana time, anopola. Nokuti munhu akasika makwenzi amuri kuona mishonga iyi inoponesa vanhu ndi Allah. Saka Allah iyeyo ari kumuporesa. Iye yamai wake uyu achakuudza iri mukomarobi kuti shukra alhamdulillah ndapola. Kupola kwa mwana ndamai apola. Uyu ari kurwara but akurwara statistic ndimai. Mukatarisa mai wapera nenhau yekuti mwana warwaziwa. Yetika akamumwana mwana nekuchupika. Mwana uyu asati akula asati amboyoti tiri amai watanga kutambula. So ndikukumbira kuti sisi saMwari ngadzidzike zibatsire mwana uyu. Saka wiki holiday ya Christmas New Year tiri panapa. Ngati vazukuru vachida kucelebrate New Year vanongochinjana, anofarira sei kutandara nekufara but Achapola ali pamatare. Anditi Sekuru ndinobva pane mubvunzo wakabvunzwa nemumwe muzukuru patinoposta apa pane panonzi comment section vanenge vachikomenda vachida izvo. Mumwe akabvunza zvakanzi KwaSekuru ava vanonamata asi vachibata mushonga. Saka ndofunga iye anoona kubata mushonga kuti munhu anonamata anenge achiona senge madzibaba anditi vachibatsira nezvavanobatsira nazvo. Voona vana Sekuru vamwe pamwe vatinobudisa vaya vanongoitawo zvemishonga futi. Pajekese ipapo Sekuru munamato nekubata mushonga kuti vati vazukuru vanyatsoziva kuti zvinofamba sei ipa. Zvakangofana na doctor, zvakangofana na lawyer, yetika, zvakafana na minister kana president kana ani. Uyu mushonga wandabata munomo uyu. Yeti izi ndinyemba izi. Yetika, tikazidzula so zinobatsira breast cancer. Mushonga inyemba. So mushonga yesati kutora makwenzi ari munomo ayasiye kuuraya munhu. Mushonga wati kutaura iyi vinegar inoshanda kumushonga ichibatsirana neBP. Yetika munhu ane moyo tichishandisa vinegar. Saka mushonga uyu hapana mushonga wakaipa. Uyu mushonga wese unobatsira munhu. So mishonga yese makwenzi amuri kuona ndiyo anotorewa nevesurgery vachigadzira mishonga veve vachizogara nemishini vachisa penti yeti wese mumagaba. Iwewe ukuti ndiwe impostori kana kuti chinamata chefu kuti wabata mishonga takangozingoli zimwe chete. Chinhu chakangoiswa naMwari kuti tive nebrain dzakanaka. Asi izi dzinonzi brain dzakagarira pasi zisina technology kuchizungu yeti. Saka izi brain dzakangwara dzechikare kare. Ndo saka China yazoka yakuti ngatidyare maherbs. So China azokera kuuya uku. Asi kuti ataureti tazoka uku vari kuuya voti ngatidyare ichi wozoti tiri kugara nechini iyai. Munhu mukamuona wallahi achiti izi zakaipa ichi zakaipa, chakaipa kutora mushonga unouraya poison unouraya munhu waipa munhu iyeye. Asi kana tichitaura kuti tirapise breast cancer, Allah kana achinditonga kuti ndagadzira mushonga kuti yapole, subhanallah anondiregerera kuti ndaita kuti musikana apole, ndaita kuti munhu akaenda South Africa apole. Ari kushanda ku South Africa angachitaza kushanda pamusaka pemashiriki yokuti aiwa airara nechupambo kurara nemunhu wokuti munona mukomaro business akaoma ziri kuitika muZimbabwe, ziri kuitika nyika zese. Munhu ari kurara panapa ndikusangana nezvinhu zvinonyadzisa asi andirege kuzitaura. Munhu ari kugara 20 something years. Amai akabva ku South Africa vakasvika panapa nekabhotolo chonchi ngati aka
kane mushonga kwa black yeti kakazara yeti inawe yekuti vakalala vanonzwa vachimuka kusena amai vakatota murume havana murume wapinde mumba oshandisa kagabaka ozora iko kwapiwa futi munamato wawe break wakuzora uku anditi vazora panhengo yavo amai kuti vapore eti zvinhu zviyasikumira so Awuya pana patavashandisira vaenda vakufona sekuru rambai makadaro mwari ngakukomborere saka ari kubvunza kuti zvakashata aiyai uyu ari kubvunza kuti dzakashata ane shiriki anoitawo yakaipa saka anorwisana nezvinhu zvakanaka but wallahi kana ndagezesa mutanda ngozi yaenda kana ndadzesesa musunga waloi ndasunga saka uyu kana achiitwa shiriki kumusha kwawo kuti arware chirwere ichi wallahi amira pamagnet yamushi ndambata ende munhu iye yanasa apindi saka ndosaka munoona kuti kwachawa kana achienda munoona kuti islamu yakanaka chichawa chakanaka amanzwisisa tichikula isusu kumusha kwainzi kunenge vana anoenda kudyando kunoratidzwa kundochengetedzwa achiitwa achidzidziswa ete nasu uno hurumende yatogara yatarisisa magavhumende ese yagarira kwane inonzi chi vana ngavanochecheudzwa tatera chitendero cheislamu shukura zvinhu zvakanaka saka isusu inganga zachi tikutaura hapana chakaiva nokuti mishongo wataishandisa kuchecheudzwa munhu mwana aichecheudzwa poshandiswa mushonga wechibhoyi nasu kwakuchecheudzwa poshandiswa unzi endononyika musoroti endonoshandisa soroti tazoka futi pai handiti mona saka alhamdulillah ndosaka kuchipatara mazuva ano isusu takapiwa mutemo kuti kana ukati iwe uri muslim iwe unoita isi muda kurapa according to Islam shukra is right saka tiri kutaura kuti mishonga iyi yakanaka BP asthma TB breast cancer iri skin cancer handiti ka rash masai zvose tikubvira waona manje saka ziri bwino ndiribe problem naso aiwa tinotenda sekuru mapajikisa ipapa notona vanonyora vanobvunza sekuru vari kuita sekwa taona vachimbonamata ko sekuru arazonamata mushonga namata Islam tinonamata Islam ndisu mamuslim handiti sure aiwa ndatenda sekuru all right